Unogara ku Fakos. Kim asima na mama Kim. Vari kupika mama Kim. Vangu kutumira kachimboro pezera yemangoma. Aiwa po. Chimbori pai karitimu. Nana. Kim. Oswa. Fakose. Tikati one icon kunge legend atitu. Afu nketu pese nisona chikukutu. Ini wanindili tu paparike vangu ndiwona ndiri kundi kati 3 ni yari rapito pinda vasabura mudei vakutamba kuma ECOG ini anditi OG ndikova simatini ndine mugojeni kati 4 so vaneka oto saka tu zaipapo mukunhu wadodo ndikati 5 ndatekeshera kungu type burangoma zvekuro kanzi ndinoona ndikati 6 wobo ndine wobo simatiti anzokoroje ngoma ndine wobo maririsi vangu even chemera pa 1 ndavasiya vari pa 7 ndikati 8 vatipire kamaloti tumamonga zingati saite dzinguku mabiti takupinda kapa 9 dodiwa nemafani handiti mwene mageni kati 10 times 10 equals 100 mavhona ndirilichi ndakagara pabiti handiti vana vadiki ndovajira taxi ya gangster inini